tokuchingamidza muchirongwa chenyu chamaSecret namaConfessions. Tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. Regai titange nenyaya yamama vakatora murume wemunhu. Vatete ndauya nenyaya yekurwadzisa mumwe mudzimai akaita seni. I destroyed her life. And pandiri pano regai nditaure zviri pamwoyo pangu. Zvimwe kuda ndingarerukirwa asi mwoyo wangu wakaremerwa up to today. Pandaita zvinhu izvi I was very selfish, and nhasi ndoda kupupura kuti Mwari vakatsamwa nezvandakaita vakandirova neshamu. Ndakazviroya ndega, and a lot of things in my life zviri kuratidza kuti Mwari havana kufara neunhu hwangu. Ndinoziva kuti sevanhu tinoda kumbonyebera kuvhiringika nekuda kublema vamwe vanhu, asi apa ndinoziva kuti yangu ipunishment kubva kuna Mwari. Mugore ra1995 ndaive ndakaroorwa nemurume wangu tiine vana vedu vana. Handidi kunyepa kuti tainge tisina kugarisana kwazvo. Aiwa, murume wangu aiva munhu munyoro, munhu anorudo, taigara edu zvakanaka. Asi dambudziko ndiine murume wekudaro. I found excitement pakunyengwa nevamwe varume. Zvakatanga seje, sekuti kubasa ndaigona kunzi ndinokuda ndongonyemwerera, ndongoti ndine murume usada kundijairira. Asi ndaizoti ndava ndega, ndainzwa kufara kuti saka tiri kuratidzika zvakanaka. I started finding my husband semunhu anombowa. Ndipo pakatangira matambudziko edu. Ndaimukompea nevamwe varume. Akatanga achazama kutevedzerawo zvacho zvandaida kuti aite semunhu. I guess akazosvika pakuneta. Slowly but surely muchato wedu wakatanga kuita matambudziko. Asi pachokwadi ini ndakaunza matambudziko pamusaka pekusagotsikana. Izvi ndiri kukuudzai kuti muandastende kwazvakatangira. Makore akapindana asi isu muchato medu moto chaiwo wakanga usisimo. Ndipo pandakasangana nemurume wandichati Greg. Greg was a handsome man. Ainga nemudzimai wake. Yainge iri mhuri ichangotanga, and they looked very happy. Vainge vane vana vavo 2, and the kids at the time vainge vachiri vadiki. From the word go, Greg ndakasangana naye kuworkshop kuVic Force, and he was very kind to me. Vatete, to tell the truth, ainge ari munhu aida mudzimai wake, and inini I got the wrong impression. Kana kuti shavire chihure, asi ndakatanga kuita mamoves kwaari, asi aisaratidza kunge ainge ari interested. Greg ainga transfer achibva kuguta guru reZimbabwe. Apa ini hangu ndainge ndiri kushanda maMutare. Vatete ndakatanga kuita obsess over Greg. Zviya zvekuti ndaenda kuoffice kwake. Airatidza kusazvifarira panguva iyoyo. Ainge aine company car. Of course mota dzacho dzasiyana nedzaveko iye zvino, asi yake mota yainge iri nyowani. Ende pabasa pedu vanhu vainge vaine mota chaidzo, even munharaunda yedu at large vaiverengeka, kureva kuti even baba wekwangu wainge wasina mota. Pane time dzandainonoka kuchaisa ndichida kuti ndibate Greg, asi aitsvedza semuramba. Ndakazosvika pakupinda muoffice make chaimo ndikakiya door kwava kukurura, asi Greg akaratidza kutya nazvo, akauya kwava kundimundira, and then akandirova pabendeketa kwava kuti pfekai mai mwana. Ndakaita chitsidzo kumudzimai wangu, saka handigoni kumutadzire. Imagine the embarrassment. And at that time ndaingewo ndiine murume wangu. Kubva chiitiko ichi ndakanzwa ndakareruka, and I was not going to let him go. Munhu akavimbika zvakadai. Gore rakafamba, and after that incident ndakabatwa nekunyara chaizvo zvekuti ndakambodzora speed. Gore ropera takaita year-end function, and Greg akava nemudzimai wake. Ndakaona matarisiro aita mudzimai wake kutaura nyaya zvese zvairatidza kuti vanhu vainge vachidanana. Meanwhile, I was alone. If only this kind of love would locate me sematauriro emazuva. Kubva ipapo ndakatanga kuita research yangu, ndikawana mushonga wekumufuratidza mwoyo wake kubva kumudzimai wake. Zvechokwadi pafeya murume uyu ainge asina kana plan yekuti adanane naye. KwaMutare kuzere ana mbuya vanoziva mishonga, ende kudhuze neMumoza zvekuti vamwe vane hama mukati muMoza ikoko, especially kumanyika. The obsession became too much. The obsession became too powerful. I wanted him, and I was going to get him. Hapana chaizwe pakati pangu naye. Should I face any resistance, ndaizobisa zvibinga mupinyu zvainditadzisa kunopinda muKenani. Vatete, mushonga wandakapiwa ndakaendesa underwear yangu ambuya vaya vakaigadzira, then ndakanzi ndaifanira kupinda muoffice maGreg
ndopukuta padheski rake nechituro chake. Hazvina kundinetsa, ndakaita saizvozvo. The following Monday ndakamukira kubasa. Kwakusvikopukuta dheski rake neundaway. Akazosara usvika ndapedza basa. Mushure memazuva maviri ndakaona munhu ava kuratidza interest nekunditevera-tevera. Ndikaziva kuti hove yangu yainge yadyira. Apa murume wangu ndinaye. Rudo rwakatanga kutsvava tete, and from there ndainge ndogara ndiri kwambuya vaya ndichiita zvekubika munhu. Kusiya murume hakuna kuzombondinetsa. Murume wangu ainge wondisvota kusvika kwekupedzisira chaiko. Mumwoyo mangu chaimo akanga asisimo. Takazosiyana mushure mekunge ndaita pambiri paGreg, of which mwana akabuda asina kana chimwe chakange chakafanana nemurume wangu uyu Gregwo. Uye Greg since ari munhu mutsvuku zviya zvekuita kunge mukarari. Saka mwana uyu akabuda akatsvuka zvekuita vhudzi rinoyerera. Murume paakangoda kusimudza musoro ndiko kwakava kurambana kwedu. After that Greg haana kuzombondinetsa. Akamboda kuramba kusiya mudzimai wake pese paaingondivhakachira ndaimeka sure kuti aidya mushonga yainge yakagadzirwa nambuya vaya. Chikuru chandaida kuti akanga mudzimai wake zvachose. Ndakazozvigona mushure ndanzi ndipfeke livha kuzasi kwangu kwezuva rese. Ndozoibisa kovira kwava kungofraya nekuisa powder yandainge ndapiwa nagogo vaya ndichidaidzira zvandaida uye kuti Greg asiye mudzimai wake. After this Greg wakabva atotama nekuti kumba kwake aingorara achidana zita rangu usiku hwese. Ainge upenga nerudo. Mudzimai wake akamusiya. Vana vake vakatambura apa vaigona chikoro. I made sure kuti vaisawana kana senti rimwe chete. Makore akapindana, and one fun thing is hapana akafa, tese tiripo, and I always think kuti ndimwari. I remember very well mudzimai wake achiwa kubasa achizochema kuti vana havana chikafu, asi ndaiomesa mwoyo waGreg kusvika mudzimai wake atorwa nevekwake. Makore akapindana, Greg hachashandi nekuti akura. Mishonga yacho pari zvino ndanzwa nekurinyuwa. Ukangoda kuita kunge wava kupera kumhanya zvakare dzin'anga, asi Mwari anochengeta vana vaya vava kushanda. Greg akavasiya vari kuprimary, mukuru ari grade 1 tete. Pavana vake vaviri vese vane mabasa akanaka. Takanzwa zvakare kuti vana ava vanokwidza mai vavo ndege every now and then. Isi tiri kutambura tachembera. Pavana vangu vese hapana kana umwe ari kuita chisvinu. Marombe ese, even vacho vatakaita naGreg, hapana kana umwe asi chikoro ndakavaendesa. We are not happy. Greg anomupembenuka oti ndakamusisa mudzimai wake. Ini ndomhanya zvakare kun'anga kunotsvaka mushonga. Pachokwadi murume uyu handidi, asi ndakamushandisira mushonga. Iye mukadzi wacho ndakamuisa jambwa kuti vanhu vamuvenge, asi anonamata akakunda. I am unhappy. I'm tired, but chiro ndikada kuti vadzokerane. I robbed that family. I robbed the kids a normal childhood. I robbed the wife her marriage. I robbed Greg an opportunity to raise his kids. Kuvana nemudzimai waGreg ndinoti ndiregerereiwo, ndakakutadzirai. Hi Auntie Glow. Ndakuda kufa kuno neheartbreak. Zvakaoma shuwa. Ndine mukomana wandaida naye. He was a Nigerian. Inini I'm a Zimbabwean. That guy made me happy. And handisati ndambodiwa zvakadaro. I never doubted that he loved me because he was always there for me. Ndine 21, iye ane 35. And he has no kids and he's never been married. I started receiving threats from other girls vachiti siyana nemunhu wangu. Some claimed to be his girlfriends. Others claimed they were married. There was one girl aigara achiuya kuDM kwangu with a new number every time. Hey, leave my man. He has a baby on the way. But they were all lies because she later came achiti ndakambomunyepera nhombo. Apaida kundibvisisa. This other one that claimed to be his wife, who always threatened me not to text him, but when she would call him, Diripo, he would always decline her calls, and she would send messages begging Mukomana kuti ataure naye. So every time he assured me that they were not married, and I believed him. I was studying in South Africa, and he would either fly me out every weekend or fly in to come see me. He has a business in Zimbabwe. Udo Raipesa auntie, he used to take me to vacation when I was home for the holiday. We went to Zanzibar, and this was in a space of 5 months. He was telling me I could Akurora the same in August, and he had met my family, but I had not met his since they were in Nigeria. One day he just blocked me from Norway. No argument, nothing. Akangonyarara. I tried calling him. I was blocked
kwese. Ndakazotsvaka imwe number just to see kuti ndiri blocked here or he's busy. When I called, a woman answered that she's his wife and had gone back to Nigeria. Akaenda asina kumboita bye or anything. I'm heartbroken. I was really in love with him. Ndiri kumboita pfungwa dzekuzviuraya. I don't think I can ever love anyone again, and everything I see just reminds me of him. Saka ndoraramirei. Norarama, because for the past 20 years we've been alive without this man. He came in for 5 months in your life and you're not going to die for him. Whenever, I've always said this, whenever you meet someone and they make you happy, Morambana, the next one is going to make you 10 times happier. So you deserve to live. Don't ever kill yourself. I'm very sorry for what you went through, but you're not going to kill yourself. It's message yangu pinda izvezvi. Tete, nditsvagirewo basa rekuchengeta pamba ndichigara nevana vangu. Ndiri kurarama mutoxic marriage. Munogona kunzwa kuti ndafa. This lady, ndiye uya wekumborepiwa nemaporesa, if you remember very well. This lady anditumira picture wakagwaziwa une vanga. Baba vacho vanogwaza, havatambi. So vari kugara kuSouth Africa, but ari kuti if there's anyone ari kuUK or anything, ada kuchengeterwa musha wake kuZimbabwe, I'm willing to go. I need to go with my kids. Ndikangwana basa, she's suffering, zvesure. Vatumira audio vakachekwa, munhu anosvika pakucheka mukadzi nebanga. Apa vanawo vanenge vachiita zvese izvo zvivana vakatarisa. Saka ndangoto apa iyi nyaya here, regai ndigoudzawo vamwe kuti vedu tione kuti tingabatsiranawo sei. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Makasimbere tete kuri sei kumba chitupo vigai, ndiri mukadzi ane makore 29 ekubereka. Nyaya yangu haisi confession, ndiri kutsvakawo basa kuZimbabwe chero kuchengeta pamba ndishande chigara nemwana wangu. But right now I'm in Botswana and I'm ready to relocate anytime if I find a job in Zim. The reason why I want to relocate in time, mwana wangu hana kugara mushe tete. I can't say much. Anenge anzwa basa, please contact me on +267 756 12475. Vari kushuwira kuti ngadai vagona kunogara nemwana wavo. Right, chiregai tichiverenga nyaya dzinotevera. Vatete, ndinokukwadzisai nemutsa. Ndanyora nyaya yangu inosirisa sokuti ndinoziva kuti handichina mwaka yakawanda ndiri mupenyu. Ndava kumapenalty shootouts eupenyu hwangu, ndichiri kundiuraya ndinochiziva. Ini ndaizvoti handiiti kuvarume vanhu, ndichibheja kuti hakuna murume munhu, vanhu ndevashe. Ndaiva nechimwe chisei changu chandaifara chokuti waida nditorewo imbwa here. Asi ndinoona sekuti vatete ndakaita musanganiswa, handichazivi kuti zvinhu izvi ndakazviwana kupi. Zita rangu ndinonzi Marilyn, uye mweya wekupinda-pinda wakandibata zvine simba mushure mekunge imba yangu yaputsa nevamwe vamuhure vanonzi Carol. Vatete, ndakaona kutanga kuchinja kwaClive out of nowhere. Vatete, tiri mumba ipapo ndikaziva kuti mbambaira iya yapinda pongwe chaiko. Ndakambozama kugadzirisa ndichifamba kumupostori nemunzeng'anga, asi zvaitoita wese senge kufamba kwandaiita ndakutokuchidzira. Vatete, zvaitoita bad to worse. Ndakapedzisira ndapinda mustreet ini, ndaifunga kuti ndiri kubvisa stress, izvo kwaane ndiri kutowedzera maproblem. Ndakatanga kuenda patouchline, ndainge ndisachadzoreki. Umwe musi ndakagara zvangu ndichibva kunohasla ndichishandisa musana, ndakatotanga kunzwa kutswinywa kusikarudzi yangu. Ndakangoti ndofunga yeast zvichapera hazvo, asi with time, asi kuswinyiwa hakuna kupera, zvakatoita wese. Ndakaenda kuclinic ndikanobayiwa, asi hazvina kupera. Ndava nedambudziko rekuti ndine huwa kunyasi kwangu uku. Ndotoziva kuti ndakagadzirwa vatete, asi handizivi kuti akandigadzira wacho ndiani, nekuti ndakambonyang'anya mazuva acho. Ini ndatambura, moziva huwa huya hwekuti vanhu vanoita usavi vatete, ndiwo wakati nyakata kuzasi kwangu uku. Kuchipatara ndaenda ndatambura, hapana chiri kuchinja. In fact, zvotoita wese. Ndiri kufunga kuti pavarume vevanhu vandakasangana navo pabonde, ndakasangana neakagadzirwa nemushonga. Manje zverudzi urwu zvotoda kuti ndiroonero neakazviita. Ndatambura, ndiri kuchema kwamuri kuti kana pane ane kwaanoziva anogona kundibetsera ndibetserewo. Hazvifadzi kuti munhu anomera huwa kunge ivhu zvigozodii. Ende akandigadzira wacho akameka sure kuti handifi ndaita zvetouchline zvakare. Vatete, touchline handichaiti. Ndava kukumbirawo rubatsiro rwenyu kuti huwa ndiri kufamba nahwo kusuka rudzi rwangu rupere, nomwa chando chichipinda muviri.
Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Makasimba here? Regai ndipokudzai nyaya iri kuitika pakati pasekuru vangu neni. Sekuru Thomas takangokura tichivati Uncle Tommy. Uncle Tommy uye vaiva munhu ari welcoming, vaigaroseka zvekuti nguva yekuswera vakatsamwa aiwa vainge vasina. Uncle Tommy vakambondibhadhara fees imwe temu. Vaibheja vachiti handina muzukuru wangu anotambura ndiri mupenyu, zvisingarevi kuti vaiva nazvo stereki, kwete, aiwa, asi vaiita masacrifice kurusa mukati meupenyu hwedu, kwete hwangu ndoga asi nevamwe vose veukama. Saka pandakapedza zvidzidzo zvangu ndakawana nzvimbo yekuendera mberi nechikoro. Sezvo taigara kunze, sezvo taigara kure nechikoro, ndakanzi ndinogara nasekuru ndichidzidza zvidzidzo zvangu vatete zvichifamba zvakanaka. Ndakaenda paya, sekuru vaitojoka kuti vambozorora kudya mahafu bread nemakoko vanombowana sadza rinopisa. Mbuya mukadzi wasekuru vainge vakashayika vatete, vakaita tsaona vakashayikira panzvimbo. Saka sekuru vangu havana kuzombobvira varoora zvakare. Takagara nasekuru zvakanaka. Chakauya ndechakauya. Umwe musi ndakanayiwa nemvura, ndikasvika kumba ndakanyorewa kuti dhaba dhaba. Ndakasvika sekuru varipo, vakatonditi ndichinje ndipfeke zvinhu zvakaoma ndisapindwa nechando. Vatiti sekuru semunhu aiva naturally loving, vakandiitira kapeti kubvisa chando chainge chapinda muviri. Pavakaunza tea, one thing led to another. Ina sekuru vangu takapedzisira tava kutamba mutambo wevakuru. Mangwana takapfuma tisingagoni kutarisana nenyadzi. Asi hazvina kureva kuti takarega kuita mabasa akaipa ai. Pasina nguva ngani ndainge ndatsika mwedzi, ndakaudza sekuru situation yaiva paground, vakati yaiva mistake, ndaitofanira kubvisa nhumbi iyoyi. Aiva makuna kuna atainge taita. Sekuru pachishona ndiamai zvaizobuda here kunzi sekuru vakamitisa mwana wemukwasha pamberi. Mwana wasisi wavo vakanditora ndikanosvotora nhumbu vatete. Vakati mistake imistake isingafaniri kutaurwa chero zvodii. Asi vatete chiri kundirwadza zvakanyanya panyaya iyi ndechekuti pasina nguva ngani sekuru vakauya nomumwe musikana ainzi Charlotte, vakati vaida kumuroora. Vatete ndakaita budo pamwoyo kuti saka ndivo vekuroorwa, isu tiri vekutambiswa tichitsvetsva. Sekuru vari kutochaya mapoto naCharlotte, uye April wegore rino vatete vari kutonobvisa roora. Ini ndiri kunzwa kubitirigwa zvakanyanya sekuti ndiri murudo nasekuru vangu. Ndafunga kufuudza Charlotte uyu hazvindinetsi nekuti tinogara same house. Piritsi regonzo ndadotenga. Ndiri kufunga kumisira muchikafu zvife zviende sekuti no one is going to come between me nasekuru vangu. Ndiri murudo navo uye handioni ndichizoda umwe munhu asiri ivo. Saka Charlotte yatova obstacle inoda kudhiliwa nayo once and for all. We don't make permanent decisions when you are emotional. Why would you want to kill someone? Because this is what you call incest taboo. And it incest atidanani nefamily. Alright, so basically my eyes are so sleepy. Anditi munogona ndaneta ka ndoto yeah, ndaneta because the video muri muchaiona neFriday asi yarekodwa Thursday manero. Saka unozoona kuti munhu ka munyama hadzichadi. Alright, regai tiverenge nyaya yedu yekupedzisira ndigone kuzorora. Vatete makasimba here? Ini ndinogara kuSandton kuSouth Africa. Mari ndinoiwana. Vanoziva South Africa very well. Nevanoziva Sandton munoziva kuti musha wemamiliyonea, musha wembinga chaidzo. Well, tete ini ndiri umwe wevanhu vari kutuhwina mari. Anyways, vatete ndaida kuzama kukupai background of the story. Aiwa ndiri kuita kutuhwina muluxury, kunyatsonzwa kuti ndakagara mupfu uye zvakanaka pano pasi. So upfumi hwangu ndakahuita sei? Tete ndiyo reason yandanyorera nyaya yangu. Chero hazvo ndiri mupfumi vatete, mari yakanaka, asi times mari problem. Chide kana wakaiwana nenzira dzakashata, nenzira dzisina kururama, especially wakabata mushonga. Vatete kuti ndibate mushonga ndakabatiswa namastand wepamba pandakasvikira ndigara ndichipinda muSouth Africa. Ndakabva kuZimbabwe muna 2007 pakatsviridza drought regore riya, mvura yaramba kunaya. Ndakabirawo mhiri kwaLimpopo kunotsvaka raramo. Vatete ndakasvika ndikaita garden boy pane umwe mukadzi aigara ari one. Zviya zvekuti ndakadzidzira luxury. Vatete chandaida kuraramisa my 2 girls vandainge ndasiya kumba. Mukadzi aiva nditiza enda handimublame nekuti hakuna ndoda kugarira namo. So vana ndainge ndasiya namai vangu vamampofu aiwa
vaive vakachengeteka vachiyera, vainge vatsidza kuti chavadya ndicho chichadyawo vana, ende vainge vakachengetedzeka zvakanaka. Sezvo ndaigona mabasa epamba, sezvo ndaigona mabasa akati kuti, mudzimai akati ainditendera kunotsvaka mamwe mabasa, ndaigonawo basa reupuramba, saka akati ndipote ndichiklina kune imwe imba yake nekuitawo zveplumbing. Vatete imba yandainzi ndikline yaiva ino muzvambarira weimba double story, asi chaindishamisa ivo vainge vasingagari imba iyi, vaiti imba yemwana wavo aigara kunze kwenyika, saka vaida kuti pakliniwe paite sekuti panogara vanhu. Nenhau yekuti South Africa kune system yekuhaijeka mabuildings, vototanga kugara vachitoita senge ndeyavo vasingabhadha rent. Zvobva zvadovharana zvakadaro. Vatete nekufamba kwenguva ndainge ndava kunzi ndikline mumba, vaibva vandiwedzera mari. Ini ndainge ndisina basa nezvakawanda wanda. Gore rakapera Boss Lady vakati vainge vandiona kuti ndine chifuva chakanaka, vaida kundiudza chokwadi. Vakati kutaura chokwadi, imba yainge isiri mwana wavo, vainge vasina mwana makuriro avo ose. Tete zvakandinetsa kuti so havaiti mwana aiva ani. Vakanditi vaishuvirawo kuzoona ndichiitawo zvakanaka mulife. Kana ndaida vaizoenda neni kunogezwa munyama kuti zvinhu zvangu zviite. Vanoziva hunhu hwemaSouth Africa vanoziva kuti zvekugeza munyama nekusimbisa mabhonzo ndiko kudya kwavo. Ndakatenda paya tikaenda kuna umwe sangoma vavaiziva. Tete, that was my very first mistake, kubvuma kuenda kuna sangoma waBoss Lady. Dai ndakaenda ari neutral asina kwaakarerekera. Vatete takasvika paya ndikagezwa wena pasina vhiki. Boss Lady akafuma akafa. Ukaverengwa vakandisira netsamba yandainge ndanzi ndizoverenga ndaiva ndega. Ndakaverenga tsamba iya vachiunza kuti ndainge ndakaita somwanakomana wavo, nokudaro zvose zvainzi zvavo zvainge zvava zvangu. Mukati metsamba iyi vaive mune black bead rimwe chete ravakanditi ndichengetedze zvakasimba sekuti rainge rakakosha riine value stereki, richachinja upenyu hwangu. Neexcitement yekuti from grass to grace, handina kumbova nekufungira kuti black bead iri ringava nekanyaya. Ndaifara kuti from an errand boy to a landlord. Wow, dzaiva nyasha zveidzi. Ndakabva ndatotanga kugara padouble story iya vatete. Black bead iri rainzi rinofanira kugara muglass retransparent rinoonekera. Everyday makuseni matete paside peglass paifuma pane mabricks emari itsva. Mari isati yamboshanda, maranzi airatidza kuti achangobva mukugadzikwa, ari kunhuhwirira mari itsva. Ndakatanga ndichashambudzika nazvo kusvika ndajaira kuti ndizvo zviripo. Ndaigobvunza ani ivo Boss Lady vainge vafa, plus it's not like the black bead was hurting anyone ka, vaingounza mari. All was well, ndikaita mari yakawanda. Ndakatobva kudouble story ya ndikatenga imba kuSandton kwandaigara mumaluxury. Black bead yangu ndakatakura, I was single, ndaisada zvekuroora. Experience yangu nafirst wife yakanditraumatiza. Ndaiita kufadaya mari without a care in the world. Mari inongoita kuuya ugere, ndiani asingadi zvakadaro. All was well until it was not well. Ndaiva nemusikana aiuya kuzoklina thrice a week. Reason ndanga ndisingade stay in ndechekuti aizofamba achiudza vanhu business rangu, zvinova zvandainge ndisingadi. Vatete, so paaizoya kuzoklina aitowana ndabvisa mari iya side table. So one day paakauya kuzoklina ndakadecida to blow off steam ndichimbonotamba golf zvangu. Magi the cleaner aiva honest, aisatora chisiri chake, so ndainge ndichimutrasta zvakanyanya. Vatete, ndakabuda ndiri kugolf ndakanzwa sound chinhu cheglass chaita senge chadonhedzwa, ndikati maybe it's my imagination. Takatamba golf ndikapedza. Pandakadzokera kumba ndikawana Magi achichema achiti I'm sorry Mr. S, ndadonza glass renyu rinogara black bead. Magi veduwe aive nedrama, glass chairo ndo raanga achema kuita senge kwafiwa. Ndakaita reashu Magi kuti zvaisava nebasa ingava nendege chaidzo dzinodona. Vatete, Magi akaoneka akaenda zvake. Ndakati ndakarara kunzwa kuti mumba muno mune heavy presence chayo. Ndakafunga kuti ndiri kuzviimagina. Vatete, ndichinomuka kudai ndakawana paimbogara glass pane kano karume kapfupi pfupi kanenge chidhori katema-tema kaivaima kunge kadhidha mudhemu reoil, kakagara zvako paisigara glass bottle riya. Ndichizama kuti figure out kuti how did we get here. Ndakariza phone call yekuti vana vangu vainge vatsikwa nemota vachibva kuchikoro. This was just the start of my misfortunes. Chiko chaitika, ndakamhanya kwasangoma vaya vekumbondigeza munyama ndina Boss Lady
kuti vatsanangure zvaiitika. Sangoma wakanditi hapana kugeza munyama kwandakaita. Ainge audzwa naboss lady kuti atransfer chitokoloshi kubva kuna lady kuuya kuenda kwandiri. Kwaisava kudiwa kusiyirwa imba, asi aita kuti chitokoloshi chake chiwane pekugara. Ndakati ndainge ndisachadi vatete, asi ndakanzi hapana wekudzosera sekuti original owner aiva afa. Ndiye aiziva kuti chinofambiswa sei chake Sangoma, kuita zvaanenge audzwa fake Sangoma. Ndakabva ndikasvika kumba chitokoloshi chichimwa mabhiya angu. Ndakachitora ndikachisa musaga ndikaenda nacho kudouble story yandinenge ndapiwa ndikanochikira chitokoloshi muya. Ndakasiya ndabatidza moto ndichida kuchipisira mumba. Ndakaloka madoors ose ndikasiya ndafutidza. Ndikaita U-turn kudzoka kumba. Vatete tumahora ndidzoka kumba ndakaona chitokoloshi chakagara comfortable mumba mangu chichiratidza hachina kutsva. Chikatodza ndisafe ndakapula mastanzi akadaro ever again muupenyu hwangu. Chitokoloshi vatete chaunza mukati meupenyu hwangu. Mai vangu chaivo vakadonha vakafa. Vana vangu vakafa every year kudzinza kwangu Queen funeral. Yes, I'm very rich vatete, but at what cost? Yekuuraya hama here, yekuva rich and lonely, kugara mumashoni isina kana mwana anotofamba. Ndakava nekunzwisisa kuti ndosaka boss lady ainge asina family, aingova lonely. Naitokoloshi chainge chapedza vanhu. I'm in hot soup vatete, I'm rich, asi all is vanity. Alright, tazvinzwira toga nditi. So ndiri paholiday ndakabva kuJoburg ndinzara dzangu dzibva dzashata ndainamba ndanogadzirwa nzara dzangu ne this other white lady. So the town that I went to, more of a white people's place. It feels like we are back in apartheid. Anyway, I get to this place ndaita nails angu. But they are still cute, eh? Ndaita nails paya. Saka ndopaindibvunza. Saka chaingotaura nyaya unongoza vakadzi vanotaura nyaya. Ende unongoza nyaya dze-black taxi nobva dzatanga kuuya vatototi unoziva here black taxi. Akati black taxi ndikati sekuti unenge une hama dzako dzimwe dzakafa dzakasiya vana zvino vana vanoda kuchengetedzwa unoenda kuchikoro varida kudii varida kudii. Ndobva ati pane zvinhu zvakadaro zvinoitika. Ndikati ko sei vanhu sei hama dzako dzisina mapolisi. Ndikavati I think because they are not organized. Hana kuzomuudza kuti aiwa it's a black thing. Hadzisi hama dzangu chete. Takatowanda. Takaona tinhama dzakadaro titi. Nemi wachona mutori wehama dzangu dzakadaro. So I'm saying, can we change the narrative of being people vasina kurongeka, of being people vanodeny reality kuti one day we're going to leave this world. Ndadzoka zvekare takuchienda manje kuna February izvezvi zvanditika patinoenda neFebruary ndiri kuda kuti ndikurangaridzei kuti aiwa kudiaspora vachiripo zvavo nekudiaspora insurance. I'm here to remind you kuti by the way kune kambani inonzi diaspora insurance. Should anything happen to you or should happen to the people around you, hatichaiti narrative yekuva vanhu vasina kurongeka, vanhu vanozikana nekukumbira zvakanyanya kuvamile ebantwini abamunyama. This whole thing, it's more common in us black people. Ngatichinjei narrative iyo. Ndiri kuona kuti mageneration ari paya takuita tichipepenuka tichiona zvimwe mistakes aitwa nevabereki vedu kumasure tichicorrect. Ndoda ngokurangaridzai kuti you don't need to be sick to die. You don't need to be involved in a car accident. The time is now. Redeem the time because mazuva mashoma like sand in the hourglass. Anenge achidoda izvezvi zvimacha kutosvika birthday rangu rakusvika. Kana wanga wakapiwa 70 kune kuchonzi -1. Kana wakapiwa 20 kune kuchonzi minus. Kana wakapiwa 40 kune kuchi -1 kana kuti -2. You don't know when the day is coming. So I'm here to encourage everyone vanogara kudiaspora, vanhu vakaita sekuti vana Poland, UK, anditi vanhu vose ivavo veku-UAE, vanhu vekuma-islands, vanhu veku-Switzerland, nema-African friends enyu, because diaspora covers diaspora, inonzi diaspora, indozvozvita ka-diaspora is giving Zimbabwe. Diaspora covers all most nations, Nigeria, Kenya, Botswana. As long as you're an African who's in the diaspora, it's going to cover you. Saka ukhonqoselai kuti mu-click a link chasiya mu-description box. Mugowana ma-answer osamunai mu-poor quotation. And it starts from as little as £6. Haina kumbuwanda mari yacho. But anyway,
guys, tokutendeni kuna chirongwa kwamaita muine weekend yakanaka, mwari akuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvakare neMonday. This week has been hectic. Vana started a new school. Before I go, pana mama vari kutaura kuti she's a mortician. So she's a mortician, she stays in South Africa. Vakadeposita firiji yavo. When I say firiji dzevanhu vakafa zvaidzodzi mochari vakatenga aminotunoichi vakatenga firiji yavo, saka vari kuti is looking into starting a mochari. Handiti vari kuda kuita mochari yavo. Saka if there's anyone who might be interested in investing in such a business, please mondi inboxa. But at this point ndiri kuti kuna mama mortician nekuna partner, can you just learn to be vanhu vari trustworthy? Because vanhu vanosangana paplatform ino mangwana vanhu vanozochema. Pana wakati vane vari kuda mainvesta akauya akawanda mainvesta. Vamainvesta yasaka hana kuzodii, hana kuzopinduka. Hatikurudziri kuva matsotsi, ngatidzidzei kuva vanhu vanovakana. Imi musati maisa mari, musati mainvesta mumochari business, tangai maiona munhu face to face, motaurirana, moona mapepa, moona kuti firiji iya yavanhu amunotunoichi cooler room, cold room yakadodepositwa iyi. Because she said she's looking into renting a place and starting a business. Rekuchengeta zvitunha, because she's a mortician, you know. Yeah. So if you are interested in that, musarekedza kundifonera, then ndokupai number. Musarega kutaura nini, then ndokupai number. Then there was, the last thing is, kana paine anyone ane vana vari kuSpark schools, grade 2, grade 1 about, and grade 7. Ndimainforma ndinawo majuzi, t-shirt, trousers. If there's anyone who has vana vari kuSpark vanoda mainform, kana kuti achiziva umwe munhu ane mwana ari disadvantage ari kuda mainform ekuSpark, you know, I have the uniforms. Saka munongondiudza kuti uda mainform ekuSpark, then ndokutumirai. Guys, ndokutendai nekuna chirongwa kwamaita, mwari akuitirai zvakanaka. Regai ndimbonowata. The time is 9:15. Regai ndivate. Handiti good night. Ask muri good morning. Have a good day. Bye bye.